vaidedzera vachiti mbavha but mbavha payakapinda yakaluka gedhi wanguwo murume akatosarawo padiki kurawa. Saka takazongofonerwawo kuma 12 o'clock midnight zvikanzi mhanyai kuno, asi patakasvika takatoonawo bhudhi vatoshaya. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya yarwadza veruzhinji kuno kukuwadzana 5, murume akarasikirwa neupenyu mushure mekunge amira kuedza kudzivirira mhuri yake pamba paanogara pakanga papinda mbavha. Tataura nevanin'ina vemurume uyu vati zvinorwadza nekuda kwekuti mukoma wavo akafa achiedza kudzivirira mhuri yake. Chakaitika ndechekuda iso blanzi vanga vakarara mumba, saka pavanorodya pavairodya pane mumwe murodya angaenda kuchechi kufunga kwangu like kumusangano yakaenda vamwe paholiday kumusangano wekuchechi. Saka vakatoti vakatorara gulezi vamwe vakanzwa munext room because vanorodya pasende next vakanzwa mune noise ichiitika. Vatoti baba tu mukaichi next room ndikunzwa kunge mune mbavha yapinda imomo. Blanzi vabva vatomuka vabva vatobuda panze, vakabuda nemain door vabva vatenderera nekuseri vaida notarisa nekuwindo. Vabva vasvika ikoko kaona windo rakavhurika, mbavha yaida kutobuda nepawindo ipapo. Vaibata vatanga kuirwisa ikoko. Guleza vabva mutsa mwana womukomana mudiki anonzi Takunda. Takunda yanobatsira dhedhi vakurwisana nembavha panze, kusazoziva kuti mbavha iyi yanga iri 1 here kana kuti dzakawanda. Pakuirwisa ipapo vakabva vaikurira, vabva vaityora ruoko negumbo. Mbavha iyi vangotyora gumbo, hatizoti ivo varohwa papi. Kunzi vachipedza izvozvo vatanga kuti pane zvandiri kufila pauro, ndinonzwa kunge ndikutadza kufema. Vanditi Takunda tichara wakataisa mbavha iyi kuti imi mamuripo pavairwisana nembavha ima muchiri mukati apa. Inini handigara ipapo pamba pavanogara, indogara pamba pavo chaipo pavabereki vavo, like ivo vakamuvha padheni vachienda kunorodya. Saka ivo vakuti Takunda taisa mbavha ichi tipinde mumba nditore fonere mapurisa. Saka imi makazenge mashedzwa kunzi kuno kwaita mbavha. Same time vakapinda mumba, Gulezi vakabva vatifonera vachiti bamunini mhanyai kuno kwaita mbavha, bhudhi vakurwisana nembavha. Saka tobuda tikatomhanya, tichisvika paground takasvika mbavha iyo yakamira ichinzi yanzi china blanzi irove makumbo isatize because aida kujamba nepajirawo. Saka aiti ada kutiza Takunda weibate weidhonzera pasi kuti isabude tizo kuti atosvika ipapo. Saka ndatongosvika nekuenda kuseri chino kwangu nembavha, chinzi blanzi wapinda mumba uya mumire mutarise mbavha. Pane vamwe mukoma vangu futi vakafonera ivavo, ndovabva vatopinda mumba vachiti rega nditarise blanzi kuti varisei. Dai vasvika blanzi vakadonha pasi, mwana achichema blanzi vadonha zvizoti vaita sei. Vatonzi ngatifonere munzi vava nditi mai unotora mota mukapaki. Ndoti rega ndinotora mota dai Gulezi vanditi ngatifonere mapurisa vabva mai unotora mota ndichidzoka ndikazobva ndiswa kiriniki. Time ndava ndasara ndakatarisa chimbavha because vanhu vese vanga vaenda kumba, inini nemwana wavo musikana ndakasara ndakatarisana nembavha yayo, vamwe vese vaenda kukiriniki. Time vazofonera kuti Gulezi vashaika kuno kwavasizi kuno. Mukoma vakatorwa kuenda kukiriniki ndokwavakanoshayika. Vari kunzi chii chakaitika? Vaive nepavakakuvadzwa here zvichida newiponi kana chii? Like zvakaexplainwa kwatikaenda kunota postmortem, vakati pamalungs pavo handiti like ropa rinofamba nemutsinga, rakabuda mutsinga inenge itori problem, like kana kuti mvura inenge iri mupaipi ichifamba nemupaipi, yakabuda mupaipi mvura inenge konzera problem, like mhepo inenge iri mumalungs here. Ndofunga kuti vakabayiwa here kana kuti vakarohwa here, pabva vaitika pabva vavhurika like vakatsemuka malungs. Saka mhepo yanga iri malungs yakabva yabuda ndo yakazokonzera death yavo. Chii chamungade kutaura imimi nekuti tiri kuona kuti zvinezvi vakanga vari pamba pavanogara?
kutoedza kuchengetedza pamba pavanogara asina sono varasikirwa neupenyu? Chandikwanisa kutaura izvi nekuti zveshuwa hapana munhu zvekuti uchinyatsoziva kuti muno mapinda munhu asingagari muno woramba wakarara. Hapana pazvaigona kuti vaavoide kubuda nekuti munhu akanga atopinda mumba mavanogara. semunhu apindawo pamba pavanogara angada kuriritira mhuri yake, kusevha mhuri yake. Chii chamunofunga kuti chingaitwe kune mbavha dzakaita sedzodzi izvezvi kutoona kuti vagurisira upenyu hwemukoma wenyu panzira? Nekuti dzimwe nguva unozonzwa uchinzi aiwa vanga vaita break-in haana kuzoba apiwa kana dzimwe nguva mwedzi mishoma-shoma. Asi chaisa nyaya iyi anofanira kunzi life in jail. Ndo zvandingakwanisa kutaura. Pamba pavaigara tinoona dzimba dzizhinji vanhu vakaisa mabagla bus, vakaisa zvekuti munhu akwanise kupinda. Pamba pavaigara papasina mabagla bus here? Mabagla bus anga aripo. Pandi bagla bus irori pawindo pakanditaura pamba pacho pakapinda nembavha. Pakaita kunge pakachekwa neboat cart. Ufichi mangwana makuseni patakazosecha paraundi vachazoti kuapa mbavha yacheka neapa hatina kuwana boat cart. Tikangoona chitochi nescrewdriver ndozvanga zviripo paground. Zvoti mukufungidzwa zvichida pane vamwe vanhuwo vakanga vainavo vekuti vakaenda neboat cart iroro? Kuti pamwe pane vanhu vanga vanayo vakwanisa kuescapa iyo vakabata iyo mbavha iyo. Dzimwe nguva vanhu vanozoziva kuti aiwa mbavha iyi ndeyemuraini kana kuti akazikanwa. Mbavha iyi yakazikanwa here? Vanotozikanwa mbavha iyo. Ndeye pedyo? Ndeye pedyo, inogara kwadzana 4. Zvekuti zvichida akanga achitoziva kuti mumba umo muridzi wemo aenda kuchechi? Ndoona sekudaro kuti boza akasike kutanga pachibiwa pambapa. Iyo blaza vaitonetseka nenyaya yembavha. Kuti mbavha dzirongouya panapa dzichingoba chichichi. Mukoma wangu ndowechipiri, takaberekwa 888. Sofa baba vedu vakashaya, amai ndivo varipo. Ndivo mamiriro atakaita pakuberekwa kwatakaita. Vakomana 444, vasikana 444, vasikana varipo 4, zvichireva kuti 888. Mukoma wenyu anga akura zvakadii uye asiya mhuri yakakura zvakadii? Mukoma wangu ndiwe 1978. Ane mhuri vana 4. Vana vacho tingangoti wekupedzisira anga ane gore ne6 months asara. Anoteedzana naye anga ane 4 years. Kozoti matwins maviri. Pari zvino vane 20 years. Patataura nemunen'ina wenyu ataura kuti pakafonwa kumba kuna amai, imba yemhuri, muchizwa kunzi kuno kwauya mbavha. Imi mainge muripo here zvekuti makakwanisa kusvika panzvimbo? Inini ndandisipo, ndinogara kuKaroi. Ndakatozofonerwa ndofunga kuma 3 AM tichinzwa kuti ndiwo chiitiko chaitika kuno kuHarare. Tinoona isusu kuti vanhu vanoshanda nesimba vachidikitira kutsvaga zvinhu zvekuti tiwane kurarama zvakanaka tichiisa mudzimba dzedu, asi kouya vekuti vamwe havarari usiku vachiuya kuzoba. Chii chamangade kutaura? Nekuti iko zvinezvi tiri kuti munhu akanga achida kutora paasina kurima asina suno afa atora neupenyu hwemukoma wenyu. Chokwadi zvinorwadza. Ironda ratapiwa risina kuti tingati ronda iroro richarapika here muupenyu hwedu. Tarasikirwa zvikuru kwazvo nemukoma wedu. Ndiye mukoma aititarisawo semhuri pamatambudziko. Ndiye aitomira semukoma mukuru, zvekutoti kuti vende iri pachange pane munhu anorikwanisa hatina tarisiro naro. Uyezve pane vanhu ava vanoda kukohwa zvavasina kushanda. Chikumbiro chedu tanchiti dai zvaibvira mapurisa vanoitawo nebasa iri vanyatsoshanda chaizvo chaizvo,
zvokuti zvisazoratidza kuti nhasi vamutora mangwana tozoona munhu wewe abuda akutofamba achiti aiwa tinongoenda tichidzoka. Zvinhu zvinozotirwadza kuti ko angoenda mazuva mashoma shoma toona futi munhu wodzoka isu wedu akaparadzika. Zvinhu zvinorwadza zvikuru kwazvo. Tinoona kuti dzimwe nguva kana paitika chinhu vanoti zvaikwanisa kunge zvakadai kuti zvisazodai. Pane here pekuti munhu angati anyatsonzwa kuti mumba muno mapinda munhu asingagari muno, munhu oramba akarara? Zvamusingagoni kuti uregerere mhondi yapinda, nokuti usaziva kuti kupinda kwanga akaita kune rumwe zvanga zvichaperera kune rumwe here kana kuti zvanga zvichazoyambukira. Saka munhu une kodzero kuti wanzwa zvikuitika mune imwe rumu unotomuka kuti unyatsonzwisisa kuti chii chirikuda kuitika, nokuti tanisingazivi kuti munhu achangoperera ukwe. Makatarisa mukoma wenyu mimi, mungati firo yaaita afa ari munhu wekuti munoti aita ugamba here? Wangu ndinoti mukoma wangu afa akamira segamba, achidzivirira mhuri yake, achidzivirira musha wake, nokuti tanisingazivi kuti uyu munhu achaperera pake. Pamwe aizopedzisira achibatira mwana osiya auraya mwana kana kuti ototora mwana otoita zvimwe zvinhu. Saka ndinoti mukoma wangu igamba ramira nemusha wake. Mataura kuti mimi mungazofari kuona kuti munhu aita zvakadai sezvonzi akufamba. Tinoona isusu mungwa mitongo inopiwa vanhu inosiyana siyana. Inongonzi aiwa uyu imbavha, dzimwe nguva ongopiwa mwedzi mishoma shoma. Ndizvo here zviri kuita kuti vanobava kunyange vakasungwa varimbo vachidzoka futi kuzoba nekuti mutongo yavanopiwa inenge isinganyanyovarwadza? Chokwadi ndinodairana nazvo kuti mutongo hausi kuvarwadza. Dei waivarwadza zviitiko zvakafanana neizvi zvansingadzokorori, nokuti takada kutarisa makesi akawanda ndiye kungoti vanongoenda nguva diki diki vodzoka. Saka ava vanenge vakaitirwa zvinhu izvi vanosara vane chironda chisinani anokwanisa kurapa. Kutaura kwatiri kuita uku, mbavha iyi iri kupi? Mbavha iyi ichiri mumaoko emapurisa. Kuchipatara kwati muchitokisi tanzwa kuti akatyoka ruoko negumbo. Achiri muchipatara asi akachengetedzwa nemapurisa. Tinoziva pachivanhu pedu kana mwana wedu apara mhosva, kunyangwe hama dzake munowana zvamunoita. Tanzwa kunzi mbavha iyi inotozivikanwa kwainogara. Pane here vehukama vemunhu iyeye vambouya kuzobatirana nemi? Vehukama hapana watati taona, asi tine tarisiro yekuti pachivanhu chedu nemamiriro azvaita vaifanira kuti vauye toita muonerano pamwe kuti tikwanise kufambisa programu yerufu yodarika. Kana pane zvinenge zvichida kutaurirwana sechivanhu chedu togara pasi tokurukura. Saka pari zvino hapana wehukama ati asvika. Mashoko amungadei kutaura ekupedzisira kuchichida kunoita zvemutemo kana kuti kune mbavha idzi dziri kupindira vanhu mudzimba vakarara? Ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ndachikumbira kuti vemutemo vaite basa sebasa, kuitira kuti chiitiko zvakafanana neizvo rega kuramba zvichiitika. Basa ngariitwe sebasa. Uyezve ndichiona neimwe nyaya, pane zvinhu zviri kushandiswa nevechidiki kunyanya zvinodhaka. Ndo zvimwe zvinhu zviri kupa vechidiki chivindi chekufamba usiku vachipinda mudzimba dzevanhu nokuti vanenge vakaputirwa nezvinodhaka. Saka ndachikumbira kuti vanoona nezvemutemo vaonewo saidhi rezvinodhaka, kuti zvinodhaka zviite sekunge zvinotiperei. Tataura nehanzvadzi dzemurume wekushayika, avo vati mukoma wavo munhu aivabatsiridza nekuvaumbiridza. Ndakanga ndiripo, asi ivo vanogara nechekuseri, isu tinogara apa. Saka takazongofonerwawo kuma 12 o'clock midnight zvikanzi mhanyai kuno, asi patakasvika takatoonawo bhudhi vatoshaya. Ihanzvadzi yenyu? Ihanzvadzi yangu. Muchisvika makasvika imi mukatoona mbavha iyi ichiripo here? Yanga yakatorara, yakabatwa neumwe mwana wabhudhi, first born yavo. Iyo mbavha iyi pane chayakambotaura here kuti vanga vari vangani vakauya pambavha? Mbavha iyi yanga yakadhakwa, haina chayakakwanisa kutaura. Yaitoita seyakadhakwa zvayo, kudedza kana kudii haana chaitaura.
aingoramba akangonyarara. Akangorara. Chii chamuruda kutaura nezvakaitika kuhanzvadzi yenyu? Takabatikana zvisingaite nekuda kwekuti taisatombozvitarisira, uyezve hanzvadzi anga angori munhu uya akanyararawo, anga asina zvaaitaura muraini nemunhu. But iwo zvakanyanya kundibata ndezvekuti paakamuka kuti achirwisana nembavha iyi, manga musitomboriwo mumba make, maiwewo neloja vaingogarisana vari 2. Saka loja ranga raenda kuchechi. Saka bva anzwa kuti mumba mumwe wedu watogarisana naye mapinda mbavha, kwaakumuka kuti abatsiridzewo kuti aone kuti chii. Saka ndopa wakabva atakwa nembavha iyo. Zvinhu zvakatibata zvisingaiti. Vavakidzani mushure mekunge ndinoziva kuti dzimwe wakukaita noise nekuti dzimba dzedu dzakabatana, vakazenge vamukawo here vakaya kuzoona zvenge zvaitika izvi? Vavakidzani vakanzwa kozi vaidedzera vachiti mbavha, but mbavha payakapinda yakaloka gedhi, zvekuti vanhu vakauya vakangoperera pagedhi vakatadza kuvhura gedhi. Mbavha payakapinda ndo yakaloka gedhi? Zvekuti vakarwisana nembavha vega, vavakidzani vachingonzwa vari kunze kwegedhi? Saka vakazoti takatadza kuvhura gedhi, asi pane vakatozotanga kudarika vachimhanya pavakadedzerwa kunzi mbavha, kuratidza kuti mbavha iyi yanga isiri yega, kuti vakanga vakatowanda vakauya. Chii chamungade kutaura? Nekuti izvezvi tiri kuona kuti munhu aidzivirira pamba paanogara. Tingati here ari mangwana zvichida vanhu vakanzwa kuti paita mbavha kana kuti munhu akapinda oramba wakarara here, chii chingaitwe? Vanhu vanofana kutora matanho, nekuda kwekuti pamwe anogona kuzopinda ukasamuka, pamwe anogona kukanda zvinokuti munhu anodhakwa, vana vese vogona kana kusafoketwa. Uyezvewo pamwe anga atoriwo nemawiponi aikwadza, uye nescrewdriver nechigero nezipoto ranga atora imo, maitoda kutorovawo mukoma iwavo. Saka zvezvingoda kuti pakaitika zvakadaroka wokasira kubuda. Pamwe anogona kukwadza avapindira, kana kuti tikasabuda anogona kuti kuvadza futi isusu. Saka panoda kugadziriswa ipapo, panobata. Mabvunziro andiri kuita ndeyekuti nekuti vanhu vanenge vakatouya vakatotakura zvinokuvadza, saka kuri kuti tapindirwa mudzimba totaka tadeedzera here kuti vavakidzani vauye tisati tabata nevanhu ava, kuti zvichida pamwe upenyu hungachengetedzeke. Vanhu vozvifambisa sei kuti upenyu huchengetedzeke? Kutodeedzera chaiko kuti vabatsirwewo nevavakidzani. Chii chamungade kutaura imimi kunoita zvemutemo? Nekuti dzimwe nguva unozonzwa zvinzi iyi mbavha iyi akatoita akata 3 months akatodzoka, uyu akambopinda pamba pakati akatoita 2 months atodzoka, kana kuti nguva shoma asi munhu anenge adzoka. Zvamungade kutaura kune vemutemo kuti zvichida mirango iyoyo ikapiwa vanhu vari kupinda mudzimba dzevanhu pamwe vangatye? Tiri kuti vemutemo dai vamira zvakasimba, nekuda kwekuti munhu iyeye ari kutonzi anetsa mumajeri, anetsa. Saka vemutemo ngavatibatire kuti vakapindawo mujeri ngaapiwe murango unorwadza, nekuda kuti ipapo pari kunzi akarohwa anga atori nebhuleti, akatiza nebhuleti tichitongoripo pagumbo ipapapo. Saka ipapo pada kutorwa matanho akasimba kune vemutemo vagadzirise nyaya, uyezve nekudhakwa ikoko kozi kunze kwaakuchena. Akazotanga kudeedzera akubvunzwa nepolisi yauya achiti ndiri kutobvawo kubhawa zvangu inini, handisi kuziva zvaitika panapa. Ndiri hanzvadzi yababa ivava vakarohwa nematsotsi. Zvinhu zvakandibata chose noda kwokuti bhudhi munhu aiva nerudo, ende ndiwo mukoma wedu isusu. Wanga tichitoti ndiwo mukoma wedu, ndiwo wanga tichingotora sababa, ende vaiva nerudzidziso handidi kunyeperai. Vaiti nyange ukaita dambudziko waenda kwavari unotaura kuti ndasangana nedambudziko rakadai, ende munhu aikwanisa kukubatsira. Ende bhudhi futi munhu ainamata, vaida Mwari. Vaitoti kana ndakabva kumusha kwandinogara uko, nguva zhinji nyaya dzatenge titongotaura kana tichinge tasangana inhau dzekungonamata, dzekutongokurudzirana kungonamata. Taingotaura nyaya dzekunamata nguva zhinji navo. Saka ini ndarwadziwa nekushayika kwaita bhudhi vangu. Chii chamungade kutaura pamusoro pezvemutemo kana kuti zvirango zvinopiwa vanhu vanongoita kuba? Dzimwe ngozonzwa kuti nguva diki diki vatodzoka. Mirango inofanira kupiwa vanhu vakaita sevavaka, ndeve kutoti vanofana kurangwa zvakasimba zvokuti havafanira kutodzokorora. Seizvozvi zvambotaurwa zvokuti munhu akatanga kuita basa iri kwaane makore achiriita basa iri aibatwa asi achidzoka, kuratidza kuti kwaendwa nayo angasingapiwe murango waimurwadza, nokuti dai airwadziwa haifanira kuzodzokorora.
saka munhu anga atojairira zvotonyangwe pamwe vanga vatova neconnection ikokoko yekuti nyangwe ndakaita izvi ndakabatwa pane zvandinoita ndodzoka futi. Saka vanhu vakaita sevava vanofanira kuti vapiwe murango wekuti haadzokorore futi kuita mabasa iwayo. Tichitaura namukoma vati hapana kana vehukama hwemurume yeye vakambosvika. Chii chamungade kutaura kwavari? Nekuti tinoziva kuti kana munhu apara mhosva, dzinza rese rinotange rapara mhosva, uyewo dzimwe nguva kungosvika parufu kuratidza kuti mimi hamusi kufanira zvaita hama dzenyu, zvinoita kuti vanhu vashaikirwa vanzwe kurerukirwa. Chii chamuda kuti ane hama dzemurume dzisina mvura dzambouya? Izvi ndozviziva kuti zvinonyadzisa kuti vanhu vasvike kuti ivava ndo hama dzaita dzemunhu akaponda munhu. Zvinhu zvinongonetsawo kuzvigamuchira kuti vanhu vasvike pakaungana, asi izvozvo zvatingazvikurudzire kuti regai kusvika, chingosvikai. Zvinoita kuti nyangwe vaive vashaikirwa nemunhu handiti vanonyaradzikawo kuti zvechokwadi uyu munhu hake musikanzwa, asi hama dzake hadzite se hadzitofari nezvaanenge achitoita. Saka izvozvo zvindongokurudzira kuti nyangwe vanhu vanenge vaine hama dzakaita seidzodzo, svikai mozvininipisawo. Zvinenge zvichitoita kuti nyangwe nesuwo hana dzedu dzinoita sedzinosunungukawo. Tataura zvakare nemuvakidzani uyo ati kunyange mumba make makatombopindwa. Tiri kunzwa kubatikana zvakanyanya. Ini ndiri muvakidzani wavo. Chituko chakaitika ichi hachisi kutifadza, nokuti ndibaba vatosiya musha wavo, vasiya mhuri yavo yakutosara ichitambura nekuda kwembavha dzanetsa dziri kungoti dzikabatwa dzoenda. Hapana murume mukuru paaizomboramba akararaka mumba muchinzi mapinda mbavha achitoona kuti mune mbavha irimo. Saka pakuda kuedza kuti ndingadziirirewo mhuri yangu, akabva asangana netsaona iri kuti chikamadza zvizhinji. Hatina chekutaura, takanyanya kudzamirwa zvakanyanya. Tinongoti avo vakavepara mhosva vanofanira kupuwa mutongo unokwanira, nokuti akazi kekutanga akazi kechipiri mhosva dzake dzinonzi dzakanyanya kuwandisa. Kana ini ndiri mumwe vamwe vakatombopindana netsaona iyoyo, pada ndo vamwe vevamwe vakatopinda pamba pangu, wanguwo murume akatosarawo padiki kurawa nembavha tapindirwa pamba futi. Saka tangoita pamhiri nepamhiri, vavakidzani nevavakidzani, mbavha dziri kungoramba dzichidzokorora ichi area chimwe chete ichocho. Hatizive kuti vemutemo vangatibatsire sei kuti tigone kuchengetedzeka. Taakutotya kugara mudzimba dzedu, tototya kuvata kuti kukadoka ndikada kupinda mumba umu ndichipinda kuti ndavharirana nevana vangu, vamwe vari kupinda kana ari masikati akadai kwakanaka nekuti tinenge tiri vazhinji, asi kupinda mumba kuti udzirare hope hadzichararika. Saka vemutemo ngavaitewo zvekuti tigone kuchengetedzeka. Uyewo vataura pamusoro perima riri kunoku nekuda kwekuti Tower Light harisi kushanda. Chandinoda kutaura ndechekuti takasvika pakubatikana. Ndikatatu muvakidzani wangu ataura chokwadi. Iyi yatoo mhuri yatorasikirwa, kunyanya kuna amai vasara nevana. Unoziva kuita shirikadzi chisi chinhu chinyore. Kusara nevana uchizotanga kuti uri mukadzi, zvinhu zvakaoma. Ende vana vasiwa vana vadiki. Vana ava vanga vasati vambokura zvokuti vanga vakuratidza kuti vese vakuenda kubasa. Vana vachiri kutoda muchengeti, vada kutoriritirwa zvakasimba. Chituko chaitika ichi chandibata. Inini marimwe zuro ndakanga ndatoendawo kumusha, ndasiyiwo futi mumwe muvakidzani wangu kuti nditarisire pamba. Ndakatoudzwa kunzi dhoo ranga ratovhurwa rangu chairo inini wacho. Asi muvakidzani wangu akaedzawo nepaanogona kunditarisira, ndikazotarisa mumba hangu ndakaona musina kubiwa, sanzi mapureti anga atozviwa atoiswa kudhoo, kuratidza kuti munhu anga ada kutoita sei kutotora. Saka nharaunda ino yatambudza. Dai hurumende yagona kutiedzawo kutibatsira, kana magetsi achona futi zvakare. Haasi kunatsa kuita sei Tower Light iro handisi kuona kushanda kwaro, rinenge rakangodzima. Saka vakomana vari kuwana mukana. Baba vainge raraka munhu achinzi ari kutendera mupaseji, vaitobuda kuti vaone, nekuti mhuri iyoyo futi yaigona kuurayiwa. Saka ivo ndo vazopinda patsaona. Dai hurumende yaedza nepainogona kutibatsirawo, nekuti chiitiko ichi chaakutotyisa. Kana mwana izvozvi kuri tichienda kutoilet, kana kuti chingobuda panze vana havachabvuma, vakungoti mbavha dzauya, vakungodedzera.
saka taakukumbirawo hurumende itibatsire zvakasimba. Kuri kutangira kulaiti randataura izvi, tawa light magetsi anonyanya kuenda, saka kana anyanya kuenda handiti mbavha dzakunyanya kuwanochi basa. Ivo amai vangu vachitobva mukutaura ichokwadi. Kana vamwe vedu avo vakadedzera kuti mbavha vazhinji havachabuda, vanhu vazhinji havasibuda nekuti vari kuona kuti zvinhu zvaakutyisa. Ane weapon, ini handina weapon. Saka tiri kukumbirawo dai maedzane pavanogona, dai vatomboedza kana kuvatonga cheko ngavavatonge, kuti kuvatonga kwekubhadharwa, asi ngavatonge munhu sezvazviri nebasa rake raanenge aita sei raanenge aita maita basa. Tingati here mapurisa anokwanisa kuita vanokwanisa zvichida pamwe kutenderera munharaunda yekuti tinoziva kuti usiku hwese unoziva kuti pane mapurisa ari kutenderera ari kuchengetedza vanhu vakarara. Hazvina kuipa hazvo, tinozvida kuti mapurisa atenderere. Aiwa, hapana chakaipa. Vakambotendererawo nharaunda vachimboitarisa, vachingori kana vangosvikawo, aiwa, hapana chakaipa. Ini ndinozvifarira nekuti ndine umwe wachona ndiri kutobatikana zvakanyanyisa, nekuti izvozvi zvindinei ndingori nevana, saka pandei ndakarande ndichingovhunduka kuti pamwe pangu pakutoingwawo futi. Saka mapurisa ngaauye aite basa, aratidze kuti ari kuita basa zveshuwa. Tinomada mapurisa. Umwe muvakidzani ataura zvakare kuti iko zvinezvi kunoku kwakutotyisa, kunyangwe uri mumba hausununguke nekuti unoziva kuti munhu anokwanisa kungopinda chero nguva. Zvinorwadza nemhaka yekuti zvaitika izvozvi izvi pane imwe nguva zvichaitikawo pandiriwo ndiri pamukoto apo. Saka zvinhu zvakadaro ndinorara ndakungovhumuka. Saka ndaifunga kuti dei zvaibvira hurumende yedu yaitirongerawo nengi. Ndiri kuyeuka kumashuroko tambenge tiine patrol police yatinoziva seconstabulary, vasiri mapurisa vaya vasina kutrainwa basa. Saka dei vaitimutsidzirawo zvinhu zvakafanana naizvozvo, vanombofambawo vachipatrura usiku, zvimwe zvaizotiyamurawo. Baba vashaika ava maivaziva here? Maivaziva munhu akaita sei? Ndaimuziva ari munhu munyoro chaizvo, uye tave tichienda tese kuchechi, takapinda tese chechi musi wesvondo. Kuzongweri kana taakungonzi magogogwe atakaitwa anga ari yokuti nhenge afa. Tikati munhu watakataura naye kuchechi azofa nei? Haana kutaura kuti musoro uri kutema kana kuti ndiri kurwara. Afa sei? Kunze apondwa, apindirwa mumba nematsotsi. Ndo mashoko akatisvika tiri kudzimba uko, svikira tangomhanya-mhanyawo kusvika pamba kuti tione kuti chii chaitika, kuona mabhakabha adimburwa. Saka ndo pakapinda nematsotsi ipapo. Ndo zvatamaonera atakaita. Tataura nemurume anoshanda nemurume uyu ataura kuti zvakakosha kuti kana patichinge tanzwa umwe wedu adedzera kuti paita mbavha, vavakidzani vese tikaita chirwirangwe tikamira tinokwanisa kukurira mbavha dzinenge dzazouya. Chandoda kutaura ndechekuti murume uyu atirwadza nokuti zvakanyanya inini ndaitoshanda naye hand to hand, zvokuti hatiti mazaba taitutu vanhu taitobata tese. Zvokuti chandinongoda hangu kukumbira vanhu vakawanda vagari vemunokuwadzana nyanya mababa kana whoever, ukangonzwa noise yekuti pane zvakati zvaitika, ngatimukei. Kana imbwa chaipa nechidzo ikaukura itomukawo nochiri kuitika chii, tibatsirane. We can do away with these things kana tibata pamwe chete, because pakanzi mbavha yabuda kana dzingavangani tikabuda vana baba vairi vatatu kana 20 tinovakunda. Hatikambokuririrwi nevanhu vairi vatatu vangabouya kuzoba kupamba penyu vari 1000. Saka tikamuka tese we can do away with them. Saka tongotoveri yaino kana vakatora kana havana kunzwa, but ukangonzwa uchataa late tongotora vana baba tidii
tomuka tese toedza kubatsirana. Ndozvandingangokumbira kuti maybe tikadaro zvinogona kutibatsira. Zvinorwadza kuti murume angamira achichengetedza mhuri yake, aishandira mhuri yake, upenyu hwake hwademburirwa panzira nekuda kwevanhu vanoda kukohwa pavasina kurima. Chii chatingaite kuti tichengetedzeke, zvichida pamba pako kana kuti pemuvakidzani? Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.